Asia buku lagi. Buku tak punya pamer minyak haji kau mau apa? Kau nyorot hamam darah mereka mau. Apa nak je hona? Aduh sih kan mereka. Kau nak nake. Wadi watoro ni ndizo sha mafoni ni mari uchengeti both bako wana kama mafoni mari uchengeti hapana uraisi vanhu kuda mari yekundo yamba kwako nemhuri yako uraisa vanhu muri mukazani mimi muri mukazani mimi FJ munati wanzira mimi muchitora mari FJ mimi wanzira FJ takazitaurisa bibi mbese handipori nevana vadochika mese mapurisa munotora mari yemauraisa vanhu muchida mari yekuisa mumwe mako imimi mamu ko spike yakandwa nani spike yakandwa nani musati kupi spike yakandwa nani adina chandoda kuzwa adina chandoda kuzwa pano adina